Bestiality is sex between a person and an animal, or a behavior that is very cruel or like that of an animal. Despite many countries across the globe condemning this act, it is so rampant. To start with, let's look at what took place in many African countries. On the 10th of April this year, 2024, News Zimbabwe reported that a 40-year-old man, Kimpton Sibanda, was caught red-handed sexually abusing a donkey in a cattle kraal at Bilas Farm in Bulawayo, Zimbabwe. Nyasa Times in Malawi reports that police in Mzimba arrested 51-year-old Louis Mukandawire for allegedly performing a sexual act with a dog. He, however, argued that it is his dog and he says nothing bad about it. On the 7th of May 2022, Zambian Observer carried the story of a 20-year-old man identified as Tokozani Chalesi, who was arrested at Ntonto in Chisi for allegedly having sex with a goat. In Zimbabwe, 41-year-old man from Bulawayo, Buena Vista suburb, who was employed as a domestic worker, was caught red-handed having sex with his master's dog. Unbelievably, Polani Mkwebu, a married father of a 4-year-old child, admitted having a nice time with the dog, saying it was a temptation too good to ignore since he was sex-starved. In Bulawayo again, Bekimpilo Ngwenya, 20, of Sikuni village, was sentenced to 12 months in prison. In his defense, Ngwenya argued that he resorted to sexual intercourse with a donkey to quench his sexual appetite because he didn't have a girlfriend, as all those he approached rejected him. According to News Zimbabwe, a 28-year-old Zimbabwe man was arrested for allegedly having sex with a donkey tied to a tree. Sunday Moyo told the court that he paid $20 for a prostitute he met at a nightclub, and later on the prostitute transformed from a woman into a donkey. According to B Metro, Bernard Muteo was caught having sex with a donkey, and after realizing he was in for a big fix, Muteo offered $150 as lobola, and it turned out he didn't have the money, and therefore the matter was reported to the police. What if he had? These are just but a few examples of people practicing bestiality, and is also a clear indication that the practice is so rampant worldwide. Many cases, however, are not reported, while others remain a secret for individuals. We are now giving you examples of such acts of bestiality stories in Zimbabwe carried out by an online news channel, Drumas Media, of a man caught sexually abusing a dog. Tutishamiso zvunhu zvinonyadzisa sandambozviona zvinhu zvakadai zvinhu zvinotonyadzisa munzvimbo chaipo handizivi kuti mukoma wanga wabatawo nei kuti vanobata imba tatenda izvi zvinhu zvinotonyadzisa muvhireji dena handitori mukadzi wacho ndaitosiyana naye because handikagarire murume wangu achibata imbwa achisema inini achida kurara nembwa tatenda anotoendake kune mumwe mukadzi atenda kune mumwe mukadzi atori nani pane kuda imbwa zvakafanira kuti inani ngatosema inini pane kuda imbwa ndiri mukadzi wacho ndaingosiyana naye achirwa pasi. Vabereki zvinhu zvinowanika izvi, ana baba vese kana vachingofamba vachionawo imbwa dzichifamba vanongoonawo imbwa dzisina kusimira. Saka munhu kana uchinge uine ruchivavo usina unongowanika waita sei wabata imbwa. Saka zvinhu zvinowanika vabereki musashore vakutsigirawo zvekutaura naamai avo zvinowanika wedway musashoro murume kuona murume mabenyu kunge benzi zvinowanika munhu anotsurwa kutadza akatadza shuwa ende ataitaisira kuti anganobate angabate imbwa ipapo takamushora ndibamukuru wangu kana ndichivaona ipapo vakatidzikisirawo isusu svika pekupedzisira takatotsamwa shuwa zvekuti ngadai ndikuona zvangu achifamba ka but zvakaoma kana iningofamba hangu ndakasimira ka vakandidzikisira kusvika pa0 murume uyu shuwa ingadai vangari vakadzi takati vakadzi tega tega taigara tichibhurana mudzimba but takungorespektawo kuti murume wandikabereka naye asi ngaakwanewo futi dzimwe nguva murume uyu. Test Majecharo
shiwa saura wangu inini zvakaita hazvisirizo oenda kuguruoko kuna akadzi $2 kuguruoko akonenda kanyenga imbwa akati saura wangu mukadzi wakahanyadzise ane magaro mahombaya akasimba saura wangu zvakaita sei azviite ndirini mukadzi wangu kapiya aitolonga kulongedza kulwa pasi kuenda ndaitomwa mushonga natezvo ndaigarisana sei natezvo papurazi panapa ndaigarisana natezvo aka kuti mukoshonga wanyika chi wanyika imbwa ini ndonzi Richard Moiwa ndogara pano pamajika chiti kweichi ini ndochiramba nezvikonzero zvokuti pavakandibvunza nyaya iyi yandaikwanisa kuzviramba nenyaya yekuti yakazonzi mawitness mukati pane vakuona ndakati no kana yakadaro ini semunhu ndikuzwa nyaya kudare kwenyaya ikoko ndikuchata sei chotaurira nyaya yakanaka nekuti ini chakaitika ndechekuti ndoshandira kuinjini uko rodhi yangu ndichasaicha kuinjini kushanda imbwa iri panext pangu zvikata pana pane papo hapana kana 2 hours ndingiri kuti 30 minutes hapana ndikuti 30 minutes ndingotaura zvekuti hapana kana 2 case mupaki imbwa ikendojamba pangu ndotopfura imba pake ichitonitera ndakapfura imba pake ndichienda kuchimbuzi ndichibva kuchimbuzi ndichienda kubasa kwangu imbwa yakakwanisa kunditera ndakubva kuchinjauzi koko kuenda kudai imbwa yabva ngokonezwa kwanga iri ndakashamisika ndangonzwa kuti wabata imbwa nyaya yekuti ndikashamadza namanje so saka tingati makavengwa here neruzhinji ini ndo chikodzi chandotoona nenyaya yekuti pamwe ndikuengerwa basa rangu randoita here harizivi ko pari kunzi imimi makataura kuti pane n'anga yakakupai mushonga waita kuti muzode kushandisa ini ndandakamirira kuti ndinzwe bhozi ini ndosaka kune ma-DNA test ngavanotora ropa rangu ini notora imbwa yacho ivo test aona kuti panobata mari kuti rambudira kupi asi iri kunzi imbwa iyi ine mautaka uye zvainamboona hapana akaona ichiteerwa hazvizonyadzisi here mangwana hazvinyadzisi noti imbwa yandakatona ichoteerwa ini inogara padhuze papangu ini kana iye adipo anipupura ikachokwadi saka vese vanhu varipo pakupupura nhema havasi kupupura nhema nyaya yekuti nyaya yakataurika pano ini ndakaiti hungu nyaya ndeiziva sezvo nyaya yakazonyorwa tsamba chienda kudare kwangu chapedza chokwadi makamira tiende kudare then mozonotaura chokwadi pamberi pedare ko zvamakambobvuma musati maa pamberi pedare madii kubvuma izvozvo hamusati maa pamberi pedare so far sandakukwanisa kubvuma kwanditi makambobvuma pasiri pamberi pedare ine zvamusati maa padare ka saka munotadza nei kubvuma izvo handizvikwanisi nekuti ndikutotimira pisa 7 kuti pairi kuenda kudare kwanyiko saka zviriko here zvokutongoti iwo munhu ako uri kuzviraramira upenyu hwako vanhu utongoti iwo warepa imbwa iwo takutokuda nekudare wakutoshedzwa so far asi mawitness ari kunzi aripo ngavabude vasimuke vataure chokwadi vakaona olright baba mune mubvunzo here manjofu zviri kundishamisa ndechekuti vazhinji shumba vari kuti mukoma vakabvuma nyaya yavo payavakaibvunziwa asi nhasi uno vari kuti havasi kukwanisa kuibvuma nenyaya yekuti hatisi padare zvichireva kuti muri kubvuma asi kuti makamboibvuma nyaya iyi ini nyaya yehungu tiri kubvuma simabvumira ndiri kuita kuti ini nyaya iyi ndakaibvuma musoro mekuti nandaunganidzwa nevillage makaibvuma muchibvuma muchiti chii ichiti inini sezvo vati iyo nyaya ingaende kupi kudare edza kuti vanouya vechivheti votora imbwa ichi ndakataura kana zvakadaro panobuda chokwadi kuti imbwa yakasangana nemunhu ingati haina inini ndinonzi Blessing Tafu ndogara muno Majura ndiri mumwe wevamwe vakaonawo nyaya ichiitika ndiri munext wemunhu ane imbwa yakabatirwa saka inini ndakagara pamba ndakamuona achitenderera pamba panga pasina vanhu vangoenda kuchechi saka inini semunext ndada kuona kuti chii chiri kuzama kuitika kuti ari kuda kuba here bhozi aitodongorera kuti fanika munhu ari kuda kuba wewe ndobva ndaramba ndakatarisa ndobva asvika ndobva atora imbwa akaita yekusimudza yanga yakarara pamusiwo pekicheni ndobva aita yekusimudza ndobva aenda nayo kuseri kwemba saka ndakati kweyei munhu iyi atomboita sei nembwa ndakaini mbogara tanga tiri 3 pachitiko ichi vamwe wacho vasati vasvika zvavo saka ndakamhanya kekutanga mapusha angu ndo akaita noise
ndobva abva paimbwa yeye ndobva amboenda kuseri kwedomba ndobva ndadzokera kumba kwangu ndobva umwe abva nekudhemu ndobva asvika kati munhu ari paseri apa kumboita nezvi ndokuchienda manje padhuze ndokunoona anga akatonyatsobata imbwa akatoisa apa achitoita zvaaita nembwa then ndobva ndati kuti tisvike padhuze nemunhu chinhu chinotyisa ichocho chekuti munhu anorara nembwa ndobva ndati ngatimbogarai ndobva tamusiya vaapedza zvaaita apedza zvaaita ndobva taenda paimbwa yeye ndobva tanoimutsa tanga tiri 3 pakazosvika umwe 2 vachiti ko muri kuita sei paimbwa imbwa yatakatoimutsa kupana takaita ichimuka yakatobuditsa urume imbwa uchitoerera makumbo saka takatoita 5 vanhu vakaona imbwa ichibuda something kumashure kwayo saka zvekuti kunyepa tingati hazvidaro nekuti handisi ndega dekwa kuri kunzi ndiri 1 ndinganzi ndakamuvenga asi handisi 1 ende denda ndiri 1 pamwe ndegona kuita secret futi asi haikwanisika kuita secret nekuti tatakawanda ndo mabudiro akaita nyaya hakusi kunyepa chokwadi murume uyo akabata imbwa anga akatoita kupfugamira imbwa imbwa yakatobatwa so akatotarisa kusaiti akaita yekuisa pamakumbo pake saka uye akamboti ane something pane munhu ari something chiakuita kunge ari kuvhutira ari paseri pemba ndikati vanhu apa havapo pamusoro ini ndoitwa mestopi ndofunga musi wacho ndaibva kunoperekedza hanzvadzi yamai vangu naamai vangu vanga vauya kumba kwangu saka ndichidzoka ndakasvika pakanangana nepamba bababa ndasvika ipapo inini kutorwa kwakati wangu andakuona asi ndakaona baba avo vachitobata imbwa yeyo vachitoita sei vachitoshanda nayo asi inini handakumbozvisawo mumusoro kuti ndo zviri kuitika ndobva ndatokuona pamba pamai ava vanga vachibva kutaura ndobva ndabvunza ndobva vatonditi imi taona ridzo achitora imbwa apo aenda naye kuseni ndakati imi ndatomuona akatobata imbwa yacho toita sei ari toshanda naye zvikanzi shuwa toita sei tamuona ndobva ndatoti aho ava vakabva vatopedza ndobva vatoenda kumba kwavo vasvika ndobvapfeka magambutsi ndobva vabuda ndobva vaenda kwavakaenda isusu ndakatoshedzera kana vakatondinzwa vakandinzwa ndiri mumuti ndichiti shuwa murume mukuru kubata imbwa here ivava kana vakatondinzwa vakandinzwa kana vasina vavana ndobva ndatoenda saka uyo akandi tichienda uchitarisa imbwa yekuti shuwa chii chatika ndobva ndati imbwa pamwe isirwa mushonga pamwe yafa kuti ife inini kuti ndidarike nepapazvo ndobva ndatodarika ndodumva ndaenda kumba kwangu saka pakabva pauya umwe akauyawo aitofambawo natsano wavo vasvika kuona ina ndakuwa ndakaudza ndakangoramba ndakangogara pamba pangu saka ava vanhu vakazouya neiyeyuyu vachitonditi shuwa yaone zvaitwachi imbwa yachitoerera masipemu saka zvinhu zvakatongoti shupawo saka vanhu ndopa vakatongozoziva kuti isusu munhu tanga tamuona kuti ndiye akaita se akabata imbwa ndozvakaitika ko imimi mataura kuti makamuona aine zvaari kuita bva mangoti hazvina basa sei makaona sezvisina basa handinambozvisa musoro nekuti handinambofungira bhosi handina kumuona achitora imbwa yacho ndanga ndisipo handina kuzvisa musoro nekuti inini ndanga ndisipo asi ndakamuona achitoita sei asi inini handina kuzvisa musoro nekuti handina kumuona achitora ava vanhu vakazonditsanangura vachiti tatomuona achitoita sei achitoitora indaitongozvifambirawo nerodhi iwe togere basi haichadi kuona vanhu ka ndindonzi eofasikachiki vanhu vazhinji vanonesa chibhodha ndombusa wasabhuku zvakare muno mudunhu uyo ari apa anonzi ridzo munin'ina wangu saka ndakazoona ridzo achitenderera noti papangu pagomo achitenderera negomo pamwe ari kuonawo munda wake handitika pamwe ari kuona munda hatinaye kuziva kuti ko apo abata imbwa inonzi rex noti ndipamangu ne2 imbwa imwe inonzi sport zoti dai akabata sport airumiwa saka akazobata inonzi sport akabata inonzi rex zonoti kana atuma mumwe munhu akaenda abata iyoyo imbwa iyoyo anorumiwa tiri pamusoro pemba haparichaiziva kuti ndechikuitika tichiona munin'ina anonzi ridzo ndepakazouya muzukuru wangu ini aitekesa wakoreni
intaura kuti sekuru ndaona mbwenyu iri kunyengewa. Ndikati muri imi imbwa dzangu ngadzinyengewe dziwande ndikwanise kuvhima andiriwa nokuti tsenzi dzawanda dzikudyira vanhu chibage magadheni dziri kudya muriwo magadheni. Saka nzaiwa sekuru asi zvandiri kutaura imbwa iri kudenyingwa nemunhu andi imutaura kuti munhu wepi zvakanzi ridzo shuwa ndakabuda iwe muzukuru rechokwadi zvakanzi shuwa ndibva ndabuda ndakaenda kumba shuwa ndakatenderera ndakasangana naakaziwa mhofu koimi hamunamboonawo ridzo here apa mapangu nokuti iwo network aribatira pamupangu pakagoma apa ndopauda network amunasangana ridzo here panapa saka ndana kumuona handiri kunza kuti ridzo abata chi imbwa kumba kwangu ara nembwa ndibva ndabuda ini ndichenda paimba muzukuru wangu achiuya ndibva ndaona imbwa iyeyi shuwa yakazvimba kumashure kwaenoku isati akuterwa nembwa imbwa dzakazotera ridzo atera kudhara ndokandawa chokwadi imbwa yatera kudhara ndiyo ridzo yetu mutsvaga asi kumuwana apo mudharanzi amenoti ndiyana akazofona kuna Charuma ndivafona kuna Charuma uya akafoderwa nazvitete anogara kusiku ridzo ari kupi zvakanzi tiri kuona mapeto handiriwa apo ridzo ari kupi ari kugwakwe ndipasangana napolisi ipolisi ari kutaura zvayo inonzi Charuma ndosangana nayo Charuma chiti iyo ndafoderwa farina uya waita kumajuba ngatidzokere shwarume akauya wakauya neuku wakatekeredzwa pino nomukomboni wakauya nokumhiro wakazeya kuno ndopawagara necommunity handiriva nana chairman pakazofona vana kansera uyu nawe yake uyu akabvuma handiriva kansera anga asati auya uye abvunza nawo akabvuma nawo yake ndagara apo kuti shuwa mushonga yandiri kushandisa ndeyekubasa kuJNB ndakazosangana ni vakurawo saka nzeve shuwa hauyi uya abvuma asi apa tikaenda kuna Charuma tinopedza nhau iyi ndakazoya panapa ndopana akagara apa wana Chareka ndakasingaziva kuti Chareka akutorawo futi chi audio akatofuna nhau yake apo shuwa ndozvandaita nhau iyi mushonga yekubasa so ona munin'ina uyu zvari kuita zvazisi asi uri munin'ina wangu handika takakurukura takazobuda kaenda kuzasi shoko waya anonzi panasisi wamaudi joy zvakanzi iwe usvika uku ndafona nakansera izvo svika kuno kumusoro ndakauya akafoderwa ridzo nakansera tsano muri kupi tsano ndokatosvika paCharuma akauya akanyenyeredza apa nokuti apa nenge pakazara wakanyenyeredza akauya nokuzasi uku ndokuzosvika apa achibvunziwa nakansera saka shuwa nhau iyi ndaiita ndinonzi Frederick Kapia zuva rapa ndakamira panapa nhasi musi wa6 January ndamugore 7 ndo pandatanga 72 years dzangu kureva kuti ndaane mazuva matatu ndapinda mu 72 years izvizvi zvakaitwa nemukomana wezvo asati asangana nazvo izvo but kuchivanhu vanochiti chimhandara mumaoko kana kuti tikaenda kuchiMalawi
because zvatikutaura hazvinyadzise ndinoimba vamwe vanhu vachaseka but hazvinyadzise nekuda kuti rudzi rwevamwe vanhu kumalawi vanoshiti mumanja. So izvi zvinoreva kuti munhu ari kuda hake kuzvibatsira kusiyana nemunhu anoda kutora chiimbwa anenge aita chimhandara mumaoko ari nani nokuti haana zvinhu zvinokanganisa mumwe munhu kana kuti zvikukanganisa iye hazvimukanganise iye asi kungoti chete akazvijairira zvakare anogona kuzove addicted kana kuti kuita chinonzi chijairira chokuti kana kuzodano ade mukadzi haazogona kuzviita. So tikaendawo zvakariko kuchivanhu chedu, tikaenda kuchivanhu chedu senzvimbo yedu ino yatinogara, it's not only nzvimbo yedu yatinogara asi kuti Guruve as a whole makuna kuna izvozvizvi vabva machameni vabva kutaura kuisa nyaya kwamambo vakandituma zvakare ndikaenda futi kupi kumazimbabwe kunova ndo kwandota tigobatana nemachameni avanondituma kufambira nyaya dzedu dzechivanhu uko kumazimbabwe uko vakangomirirawo futi kuti zvinenge zvabuda kubva kwamambo kushanzi kudii kune mitongo yako kumazimbabwe kushatiwo mitongo yako. So makuna akati kwano murume uyu tinongotarisira kuti ruzhinji rwedu ruri panapa dai tazoregera futi kudzokerera nyaya yakafanana neipi neiyi. Inyaya inosiririsa ende inyaya inonyadzisa. Ndinofunga kune vanoteerera nevanonzwa nevanoziva zvirwere zveAIDS izvi inonzi AIDS iyi yakapinda muno munembwa. Don't kuti yakapinda sei nembwa muno asi kune vaiteerera kana vakateerera kana vakaverenga mapepa zvinizvo zvakawanikwa zvichitaurwa kuti imbwa dzakaunza AIDS muno ndatenda. Sematauriro anamboita pekutanga kuti kana yanyaya ane mawitness yani vamwe vanhu inorema kuibvuma kana kusaibvuma. Chingoripo ndechekuti wangogara watongobvuma kuti zvakaitika. Ndakuti izvezvi ndikati nditauro sematauriro emunhu anofunga. Nguva zhinji dzangu ndogona kungorara 20 minutes dzimanheru. Nguva zhinji handirari handibatonopi nekufunga kuti right otherwise ndozvihenga here kana kuti ndingofa zvangu ndisenenyika nekuti mbiriko yaenda kwaita sei kwakura. Hadzi mati mundibara sona miri usidikita kuti chu uri kufungei ndichifungira moyo rwendo rwesemba kuti ndozviuraya here kandoita sei zvangu kuti nyaya ingoita sei bozi wangosangana naye wese ndonyaya wasangana wese ndonyaya ndinonakidza zvauchingosangana nemunhu so uyu muri mwembo iye wacho wakaitirwa zvinhu izvozvo aiwa bembera mese mamwira wawa kana mbava chama chakwanisika kupinda. Saka handizoti nyaya chino kubatsirika sei togona kuibvuma pana simataura kuti totaura simataura ndakati ndakabvuma bekutanga kuti chiwa nyaya ndikati yakaitika handisi ndazvibvuma asi hapana zororo mabhawa nemabhawa macho mandikupinda mabhawa kana paki nepaki. In other words hamusi kubvuma asi muri kuitira vanhu. Nyaya yakabvumika handitika takumira ndakupi kwadai kwamambo handiti asi still munomu hamusi kugarika nenhau yakafanana neyi. Saka makuiramba nekuda kwemagariro enyu here kana kuti makugadzirira dare ramambo? Aiwa dare ramambo iro kai tinoenda tiri vaviri asi kunoku ndokwandiri kutaura kuti nyaya yacho haiperi nyaya yakatongwa kudhara pano pana sikuziva kuti zvakaitika handisi yapera kai chimirira munhu andoma judgment ake anotongwa zimatongera kuti wakasvika pese ndonyaya wakasvika pese ndonyaya wakasvika pese ndonyaya munhu anofungei unofunga kuzviyenga kuti munhu azofa saka adona aita sei zvakaitika. Alright, asi chii changa chakupindaiwo mupfungwa kuti muzoita zvakadaro? Tizonhau dzandikuitira dzemabasa idzi asi basa rarotaura kuti paJMB zodidi pane zvatofunga kutoita sei kuti ndongoitika. Mamuda kutsvagawo rimwe basa ramamuchitarisira kuwana promotion. Angakupai mushonga iwoyo ndiani? Ana ambuya wangu ndimai wasu ukuko kumazivanga usiri mukomo zvokuti tikatoenda nhau iyi vanoibvuma iyi. Munozviziva kuti vanhu vakaisa kubvuma kazhinji vanokurambira kutanga asati vatombotipa zvinhu izvo. Saka apa zvanga zvichinzi mukarara nembwa then zvozoitwa sei after mobva mapromotwa kana mobva mawana basa racho ipapo kana pane mimwe mishonga kana pane dzimwe mhiko dzanga dziripo? In fact zvakaitika ndezvokuti vanhu vanoda kunge munhu akarara nembwa
imbwa ino vakangoitora handakazondakaita pare jira randakatora ndakanzi unofanira kuti wakaidai so pukuta uku kwaino nejira kutora jira uya zvakadaro. Ko vari kuti vakaona maspams enyu achiyerera panembwa? Ipapo kusazivawo madhokota embwa akaona nekuti imwe apa ndingazvizivi kuti vanhurume vozi vari kuti iwo asi mudzakana mutauri wacho wembwa yakati kuti imbwa yange yabatizwa unotandiwa ira mini handiti ikazotandiwa chi leta. Inini ndato muconfusion. Muri kuti imimi maishandisa chombo chenyu kuguma kumasure kwembwa muchipukutira pajira. Ine jira rire ndorenge ida kuti ninge yacho tina rengudiwa chitepa ngodai sto mukati chete kudai mukati chete zvokuti maingoita izvo musinga kutorarana kuti isa ninge saka ndaramba paipa kuti kuti hunge mbwa mukazobereka vana haibereki vana nekuti iya kuti yakabereka vana kuyakabereka vana vacho tozodii yakazobereka munhu wachane munhu wachane tozodii. Imimi mune mhuri yakura sei? Muna mudiki ari form 2 nechi? Funga ndiye ndine mwana musikana mwacha hapo zvake ane mumwe mukadzi akaruma forest. Munotone vana vakatororawo? Mumwe ndio mukadzi zvakatorowa. All right. Wangu ndina mukuru wacho asati aroora ari form 1 apinda form 2 kule. Soro ini ndoito love mo chikoya. Inogara muno majuba. Ndifunga ndi pakangweti kwa nyanda ndisipo nyaya pandakazomwenziwa ndo amuroti. But chikumbiro changu chandana chikumbira wo mimi vauya ve dreamers aya. Kazhinji urwere pamwe pacho unoendera nokusaziva. Tanga tiri kutokumbira samawira amaita kuti amai adzimai va Richard Mweyiwa ndikavaona ende asawira wangu vava kutoda kuita sei kubetserwa nekuti ichi chinonzi utano chinozonetsa kuzochiwana chamboshaika. Saka ndiri kukumbirawo kuti kana paine zvinokwanisa kuitika amai ava kana muchikwanisa munogona kutaura navo imi inini kuti nditaure navo ndasawirawo ndikavaona but pane zvimwe zvinhu zviri kungondiremerawo pazviri. Saka ndachitokumbirawo semawiri amaita kana muine zvamunogona kuvabatsirawo panyaya yeutano nokuti semaziro andinoita handishane zvangu kuvheti. Tikatarisa imbwa, ndakambogara nembwa. Imbwa ine maseasons ayo ainoita zvinhu zvezvemakonye. Saka hatizive kuti makonye aya haana umwe here utachiwana unobuda maari uye nokuti zvino zvazvinozokanganisa muropa revanhu. Ndinzi Joshua Chisepo. Uyu muneiba wedu uyu. Ndaida kungobatsira hangu panyaya dzeutano. Mazira ndoitira kuti mhuka nemunhu azvidzidzane pabonde. Munhu achisikwa akanzi anokwanisa kurara nemukadzi ari munhu. Imbwa inorara nemhuka nembwa. So takaona munhu akurara nembwa zvinoreva kuti there is something somehow pakurarama kwemunhu hazvitenderwi. Either zvine kamushonga karipo kana kuti munhu yeye ari mentally disturbed somehow. Saka tanchikumbira kuti munhu akafanana uyu anenzi Ridzo abatsirwe pamwe chete nemukadzi wake. Mukadzi wake angade kureverera murume but kamu chirwere chauya mangwana achanga achinetseka nekuti chirwere achina kuti uri kureverera murume. Izvo ndachikumbira kuti komiti yepanapa neveutano vauye vabatsira vanhu vaviri vaende kuchipatara pasina kukundika whether they like or not. Ngavaende kuchipatara vanoonekwa nokuti tinoziva kuti imbwa chaichai ine rabies. Une rumwe nembwa nhasi utadza kuenda kuchipatara but as times goes on kune vanhu vari kufa vachihukura sembwa vifunza kuti pamwe hakusi kuroiwa. Makatasa history yemunhu iyoyo ari kufa achihukura nembwa akamborumwa nembwa 2 years kana 3 years ago. Makada kuzvicherechedza izvozvozvo. So zvinhu zvakafanana nembwa haisi kutamba nayo. Imbwa ine mararamiro aeni. Saka ndachikumbira kuti pautano hwomunhu haafaniri kunge achisangana nembwa. Ndachikumbira kuti vabva kuutano ivo vepanapa ngaambofamba nemurume uyu nokuti either ari kutokanganisa vamwe vanhu achiita inenzi yaiya mugondo waturuka vakadzi vaita mamiscarriage. Itabidza vanhu ivava because hazvingoitwa nemunhu ari natural kuti une mukadzi ndiri kunzwa kuti mukadzi wake anzi chivhindikiti akazvitaka hanzi ane zvinhu zvake but uenda kunyerera nembwa zviri normal izvozvo.
muno muZimbabwe tiri kuramba kuti hakuna murume anyarara nemumwe murume, hakuna mukadzi anyarara nemumwe mukadzi. Murume anotenderwa kuti atore mukadzi, mukadzi anofanira kunge achiwanikwa nemurume. But toona murume ari kubata mukadzi, ari kubata imbwa, zviri noma izvozvo. Saka zvinhu tazviramba pasina zvokuti murume abate imbwa arare nayo. Ngaongororwe, toda vanhu futi vanhu vachivanhu vamubatsire kuti vamuongorore kuti munhu zviri ndezvake chete here uyu. Neng'anga yacho iyoyo yakamupa mushonga. Haungati iwo uendera kunotsvaga kuti uda kurombera mapaipi ekuisa mvura. Toti mukarombera unoti ndotsvaga mushonga wokuremberwa nemapaipi. Zviri noma zvoti munhu hanzi atara kuti hanzi ndakatsvaga mushonga wokunorombera kumapaipi ekudiritsa. Wadiwa tsvaga zvinhu zvokuti uite mari wakagara zvako. Ini ndinonzi Gerald Pemewa, ndiri sabhuku muAmajuba. Villages edu, village yedu imwe chete, asi yangokamurwa nezvakangoitika kuti vanhu vawanike pakutongeka zvakanaka. Asi patinoita panoitwa zviitiko zvakaita sekutonga vanhu, tinobatana tichitonga vanhu tiri pamwe chete, kusanganisa nasabhuku vambotanga kutaura. Saka chiitiko ichi chaitika, vakandidaidza vachinditi mhanyai kuno, kasirai. Ndinofunga ndakakasira kuuya, ndikasvika nhau iyi iripo, ndikanzwa kuti murume uyu watora imbwa. Mushure maizvozvo takazoti ndafamba nasabhuku, ndasvikapo sabhuku, ndikufungidzira kuti munhu anogona kuti zvava zvadi kuti tidzoke titanga taona kuti angachengeteke sei. Ndinofunga takatombofamba takasvika kuzasi ukainzi adzika uko, tikadzoka kusvikira tazonzi ariko. Saka zvatakazopanana njere dzekuti ngatifonerei kansela vauye. Kansela vakauya, takagara navo padombo irirapo iro. Tagara padombo apo, takagara pasi, takati murume uyu angachengeteke sei bhozi, hatizoziva pfungwa dzake kuti angatise kana anogona kubuda akaenda kure. So takazoti isusu mufonerei kansela nebva mufonera nebva auya. Asi tataita chisungo chokuti isusu hatichiregai kumutaura kuti nyaya yakuenda kwamambo. Isi hatina chataikwanisa kuiita nyaya iyi kana kugara pasi tichiitaura, nekuti makuna anotongwa namambo. Isusu masabhuku hatina simba nazvo, tinotozvisa kuna mambo. Nekuti takangoitonga nhau iyoyo mambo vanozotitongawo kuti makatonga sei nhau yangu. Saka takazofonera mupurisa wamambo. Asi iye ridzo takamutaurira kuti iye atobvuma pana kansela, achitotaura kuti ashuwa chiitiko ichi chaitika, zvatonishamisa nhasi akuramba kuda pamwe avhundukawo imimi mauya nhasi. Asi nyaya iyi yakaitika, akaibvuma kuda akanga achibvuma achifungidzira kuti bhozi tatamuti isusu nyaya iyi haina kwairi kuenda, titangoitaura pa community yedu inoyi tobva yobva yapera. Saka zvakaita kuti achengeteke kusvikira mupurisa wamambo auya kuseni kwacho. Nyaya yakazotirerukira kuti mupurisa wamambo akanga auya, nyaya yake akaibvuma zvakanaka kune mupurisa wamambo. Chishamiso chokuti takuteiramba, asi nhau dzake manje dzese dzakatopera kare. Kana akatoenda kwamambo akanofunga kana madai taurira ari kuita kwamambo haibude, nekuti mubvunza mangomubvunza mishoma shoma anga kutondandama nayo. Saka kuteiramba anogona kutowedzera nhau, kureva kuti nhau iyi panapa pamajuba panapa nyaya iyi yakaitika tiri muno muguruwe. Saka tiri kuti chiitiko chakadai so ichi chakatotikashamadzwawo isusu semasabhuku, kuti munhu anosvika kutorana nembwa achiteibvuma nyaya yake shuwa kuti ndakazviita, asi wanga uri mushonga wokuti nini wokubasa. Kutarisa basa racho raakuita kuti akazoita maneja here, maneja wacho ariko kare, akazoita foromani here, foromani wacho ariko kare. Tozosema kuti ada kuita maneja wokuita sei wokudzokera kubadza here semunhu aichita zvokuchinya mapaipi. Saka tiri kuti isusu nhau iyi iri kuenda kwamambo mangwana, kureva kuti ndikuti tichazonzwa decision kubva kwamambo. Isusu semasabhuku ari muvillage tichazonzwa nhau iyo ichibva kwamambo, tozoona kuti isusu sevillage tichazoita sei yabva kwamambo. Zita rangu ndonzi Blessing Zabawo. Ndinongokumbirawo kune vechidiki, please, kana mashaya vasikana musaendewo kune imbwa, nokuti imbwa ine zvirwere zvakasiyana siyana. Saka musazoenda kune imbwa, kune vechidiki ndakumbira. Musaende, musatedzero unhu hwakaitwa nemurume uyu, zvinonyadzisa izvi, zvinotyisa.
Drumas Media also had a story from Guru, a remote area of Zimbabwe, about a man caught sexually abusing a donkey. Anzate pwanya. Right. Ini ndodza mai murasikwa ndogara parash farm plot number 6 chitiko chakaitika rimsi weFriday pa 12 o'clock masikati ndakagara zvangu pavhuranda ndichida kuenda kuchechi ndikati ndane nzara chirega ndimbozorora ndiri pavhuranda ndakatanga kudya ndakatanga kuona mukomana anonzi Akron achidzika neroad achibva kumusoro kumashedi vazukuru vangu ndobva vati honai Akron ndikati aiwa ndikira ada kusunhura dhongi ada kusada kurichinja nzvimbo saka paakasunhura dhongi ranga rakasungirirwa akatanga kufamba naro achidzika naro ino pandakataurwa nehana kuti kwari kuenda pane dhongi risiri rake chirega ndisimuke ndinyase kuona pandasimuka anobva ndamira pachimuti chiri padhuze nepamba ndone ari kutorisimbira kutenda nedhongi dhongi ranga singapachi ranga rakatodzikama kuratidza kunge muridzi wedhongi ndobva afamba ino pandatangawo kufamba nemumunda ndichienda rakatera nemuti chibva ndasvika bva ndamira pamuti ndobva ndatonga kamuzukuru kangu ndedhenze mhanya unoshedza maidheva uye kuno manje kazukuru kangu kakamhanya maidheva vakabva vauya vachimhanya vataenda pamuti pere vatasvika vatamira uyu pake takaona mukomana achitanga kubvisa bhurugwa rake ndobva abvisa kepisi nemapushi ndokutanga nedhongi achitanga kurara nedhongi takatarisa mumaziso padhuze nepadhuze zokuti zodenga ri munhu aifanira kuona kuti pane vanhu asi hana kutombotiona svikirira tasvika tikati hande tinomubata takamhanya ini ndikapiwa nepawaya maidhewa akapiwa nepawaya ndikasvika ndikamubata akatanga kundirwisa ndikatombodonha pasi maidhewa wangu akangomubata hana kumbobvira wamusiya tobva ndasumuka ndobva ndamubata zvakare tobva ndasumuka vandati munhu anotiza wayaitongedza doda totiza mandati amaidhewa ramba machimubata ipahuro maidhewa ndobva wabata pahuro nesheti yake ndobva ndasura hodzi ndobva ndamusunga makumbo vandasura hodzi bva ndamhanya futi nokara ndobva ndanzwa mbondo bva ndamhanya kunotora murume anonzi Tichaona tikati Tichaona mira ipapo uya kuno neubate munhu ndobva auya tikatisungirewo maoko ndobva asunga maoko asipo panga asina kana kupfeka anga akangosara nesheti chete ndobva abatwa vanhu vazhinji rwevanhu rwakazouya akamuona Akironi vanhu kati ngatichimupfukidzai mashizha ndobva tamupfukidza mashizha asi chishuwo chedu taida kuti amai vake nababa vake vamuone asina kupfeka nokuti amai vake vaimurambira ini musi wa31 December akatondivhurira dhoo akandipindira mumba achida kundirepa ndikaenda kuna amai vacho kunovaudza kuti mwana wenyu andivhurira dhoo angaida kundirepa amai vacho vakaramba vakati mwana wangu akaprofitwa kumuprofiti kuti izvo uchapomerwa mazoona akabva atopomerwa sondo sati ratombopera ndobva ndaudza ndikati aiwa ina handira kumupomera ndakatora shamu ndikarova mwana wavo ndikabuda ndikaenda kumba kwangu ndepakazobatwa musi weFriday musi wa5 ndopakazobatwa neni ndindakamubata ari panzvimbo ipapo achiita basa nedhongi saka ndo chitiko chakaitika parachifamu pamba banyarenje dhongi nderanyarenje harisi rangu varidzi vedhongi vanga vasipo vanga vari kuchechi angaona muyellow ka asi dhongi iri handina chokwadi kuti ndekekutanga nekuti dhongi ranga risingapfachi kana dhongi kuramba ranga risingarambi dhongi raitoteerera zvaaita zvese zvaaita achibata dhongi ranga rikatoiza kuratidza kuti dhongi riranga ratova nenguva richingotorwa atenzi vasipo vachitorwa dhongi richishandiswa nemukomana uyu nekuti harina kumbobvira raramba kana kupokana kana kurwisa dhongi raitoteerera zvaitorwa naAkironi tiri kunzwa nemakuhwa kuti kana mbudzi aibata futi ichokwadi akatombobata yekwamaigomba akabata yekwamaidhewa Ramusi anonzi Nobet Ramusi akaibata mombe mudanga vanhu vakaenda ikoko amai acho nabosha vakamurambira
akabata mhene kumaraini uku akapinda mba akaba zvimodho kwatichaona achida kurepa mukadzi ainzi maidhani anonzi Megina akatadza kupinda. Saka mwana oitsika yake abereki vacho havamubvumire, vanorambira kuti mwana wedu haadaro, asi muvhireji tinozviziva ndo zvaari. Saka tafara nhasi nekuti mwana oenda mubata red handed aine dhongi. Saka tiri kufara tiziva kuti ruzhinji rweZimbabwe munoti kudii nemunhu togara naye sei, tosiya vana sei tichienda kumaminda, vana vanoenda sei kuzvikoro. Tine ma0 grade vari kuenda kuchikoro. Akironi muvakidzani vedu, vana vavakidzani vedu hatikuziva kuti tichaitawo sei. Tibatsirei ruzhinji rweZimbabwe kuti toita sei naAkironi. Zuro uno taitini akabatwa aine mbwa, nhasi uno taana abatwa aine dhongi. Tingati ari wese apa ndopi? Vanhu ivo vakangofanana vese ngavaende kuzvizarira. Basa ravo rakafanana nekuti chavapa kubata imbwa vachisiya vanhu, chamupa kubata dhongi achisiya munhu. Chii? Saka vanhu ivo vese ngavatongwe nemutemo wehurumende kuti hurumende itibatsire. Inini ndinonzi Maidhewa, ndogara uGuruve, ndokwandirogara paRashpik Farm. Ndakange ndiri kumba kwangu ndakatumirwa mwana nemadzimai anonzi Amaika Kono kana Amai Murasikwa. Vatuma muzukuru vanonzi Denzel. Saka ndaifunga kuti varipo pamba, ndikati kuyo uri kundishedza gogo vako vacho havasi kuwanika wani. Zvikanzi vari pamberi apo vana Akironi atora chidhongere kwanyarenji. Saka vakabva vatoringa kwana ndiri ndibva ndipasaini kuti uya nepanapa mhanya. Choo ndakamhanya ndikatoonawo mukomana uyu zvakatongomuomerawo nekuti akanga atokurura kare hembe dzake. Ndebva apedza kusunga dhongi rake asi Amaika Kono vaiti ndege chipiri kusunga ranga rambosunungura. Aranga razvisunungura. Akazorisunga kechitunda vepo. Akaritora kuriita semudzimai wake ndichiona. Ndibva ndazoti Amaika Kono zvamune miri mudiki tandikangosidzana pekuti iye nedhongi anga ari kumhiri kwewaya, isusu tiri kumhiri kwewaya kasandiri padhuze nepadhuze. Ndibva ndati Amaika Kono imimi chitanga ndimi kufuka nepapa ndikutsimudzire ini nditsvage pekupoya napo. Time yavakanomubata vari pamudzimai wake riri dhongi iroro. Time yavakanomubata ivo gogo vakabva vawisirwa pasi. Ndibva ndangozvimanikidzirwa kupinda nepandikapinda napo, ndosaka hembe yangu yakatozovharukawo. Nondanda kupinda nepandisingakwani. Gogo vanga vatowisirwa pasi. Kusiri kuvawisira kwokuti aida kuvaita mudzimai, kwanga kuvawisira kuti aida kutiza sezvakanga achiita mudzimai dhongi. Ndibva ndamubata ndikati apa uchatiza kana unga uroda kutiza. Ndibva amborwisa riswa. Ndibva ndazoti gogo chimusiyai handipukunyuri. Ndibva vanotora hodzi ndibva musunga makumbo. Ndibva vanzwa bhaiki kurira, ndibva vazoshedza mukomana anonzi Tichaona Nyaneti, ari sekretari mupurazi medu. Zvikanzi Vanyanete uyai pano, ndibva amhanya ndibva angosvika tikati ari kutotirwisa. Ndibva vamusunga maoko. Ndibva tazoti michimhanya ndibva vanoshedza sabhuku wokuvhileji kwedu anonzi Maravanyika. Ndibva auya panguva iyo ruzhinji rese rakavhara nguva yakasima sabhuku edu vakasvikirana vese vari vaviri panguva imwe chete nevanonzi Vasamatope kana kuti Tobias Maxine. Ndibva vangoti tikati ndozvataona asi anga asina kupfeka. Changa angosara nacho ihembe yekumusoro. Zvese zvokupasa akanga asina. Mapushi chero kepa akanga angokumura. Anga angosara ne-t-shirt yake chete. Ndibva vazongoyo vanhu vakawanda wanda. Kasi ndinofungira kuti ruzhinji rangosvika rakamuonawo. Zvisiri zvokumboti pana akaudzwa vanhu vakazongoti timuvharei nemashizha. Ndibva vamuvhara nemashizha. Kusvikirawo vanonzi Vamaravanyika nevaMaxine vakati zvaakunyadza nekuti pari kuya vanhu vakasiyana siyana. Mhosva taiona sese masabhuku tinokubatsirai kupupura, ngaachipfeka hake. Ndibva apiwa shoti remukati, ndibva apfeka tirauzi haana kumboripfeka. Taakumirirawo varidzi vedhongi kuti vaite sei, vasvike nevabereki vake. Ndotwa Richard Nyarenje, ndinogara kuGuruve pano paRashpik Farm. Zvechokwadi rinyaya yedhongi ndakafonerwa ndiri kuGuruve kuchechi nova muridzi wedhongi rakaitwa mukadzi naAkironi. Vakatanga kundizivisa vakanga vachifona nefoni. Saka foni hatina kunzwisana zvakanaka, ndakazenge ndada kuvabata, ndakatadza kuvabata. Asi munhu akazondizivisa kechipiri, ndiye akazondizivisa, ndakabvunza ndakati chichaitika, zvanzi pane vanhu vakatoungana mumba penyu, pane chiitiko chaitika mumba penyu chakasamadza vanhu. Ndikati ndiudzei, vakambotanga kundivanza vanzi uyai noti tiudzei tiri kwazviite sei azviite. Ndobva ndazowana mota ndikabvunza vakandiudza zvanga zviripo zvizere. Ndabva ndasvika pamba, ndakasvika ndikaona vanhu veshuva vakaita sei vakaungana vachiratidza kuti paitika chiitiko ichocho zvechokwadi. Ndikatorwa ndakaenda panzvimbo ipapo mbagesa dzabviswa dzanga akabvisa dzachiita basa iro nedhongi. Ndikava nombo wokuziva kuti shuwa pano paitika basa because ipapo panga pachitoitika basa zveshuwa. Ndobva ndazova nombo nazvo ndakati izvi zvitazviona hazvina anoramba kumboedza kubvunza vabereki vaAkironi. Vabereki vaAkironi vakati chokwadi ndizvo zvinhu zvaitika tazvionawo pamunhu sei sefodya.
saka ndo mamira zvangu zvakaita panguva iyoyo. Ya kutozvibatsira uri wega kwakakosha kana kutotsvaga especially semuno munharaunda medu munomu tine madzimai vakawanda, vamwe vasina varume, tine vasikana vamwe vabva zera vanoda kuroorwa, but zvinhu zvakaoma kuti munhu anobata chipfuwo ochita mukadzi. Izvezvi kana nesuwo nanhasi takabva chimiro, hatina chimiro munharaunda medu, zvinhu zvatinofanira kunge tichitarisira. Hatisina kana utungamiriri chaiwo huri padunhu kuti uzoverenga kuti utungamiriri munzvimbo yakafanana neiyoyo zvinenge zvaakunyadzisa, uye kana wakatosvika uchiti uri kutungamirira vanhu vana vacho vachiita chimiro chakadaro unosvika panzvimbo imwe isingaiti. Maita basa nekuti mwana uyu mwana mudiki ari kuita basa rekubata zvinhu muvhireji, achibata nenini chembere chaiya muri kuona ndiri pano, akatondivhurira mumba. Aida kuita sei? Dai pasina kuti ndakazohwisawo nemwanasikana wangu anga aripo akazondihwisira kuti mukomana uyu atize. Zvokuti dai ndakabata demo pamusiwo ndaida kumutema, asi kuti akachirika waya akatiza akaenda kumba kwaamai vake. Saka ndoda kuti mwana uyu arangwe zvakaomarara nekuti tatofuisika muvhireji muno muRashpik Farm nenyaya yekuda kwaAkironi. Mwana uyu ariyo nozvitanzi tiri oyera soko ndisi varidzi veguruve. Varidzi veguruve vacho vachitora madhongi, varidzi veguruve vacho vachitora anaamai, varidzi veguruve vacho vachitora mbudzi dzevanhu mumatanga umu kwaamai Gomba, akabata mbudzi yamai Gomba. Pamazhombwe apo akapinda mumabhaundi akabata mombe yekwamazhombwe vakarambira. Mwana uyu abereki vacho vanomurambira sei? Vachimurambira kana kuti vakaromba naye here, kana kuti vanopuwa mari vachidya zvavanodya. Kwamai Morasanzi akapinda mumba pasina munhu pamubhedha akaita zvaakaita, akaita zvakaitepo amai vacho akaitei adzi akarara ipapo akabudisa zvaakabudisa pakawanikwa pakachena zvinhu zvakachena pamubhedha ipapo. Varidzi wari mukicheni azodaro nyaya yakabuda pachena. Amai vacho vakati aiwa ndipei magumbezi ndinogeza, kuratidza kuti amai vanofarira zvinhu zvinoitwa nemwana wavo. Dai amai vangu vasingafariri zvinoitwa nemwana wavo vangadai vakati mwanangu geza magumbezi evaridzi, asi ivo vakashingirira kutakura magumbezi kunobata ropa remwana komana akura ari over ma20 chakuti years. Saka tiri kuti amai nababa vanoziva zvavari kuita. Kanyange amai vacho vakatouya ndinoda kuvataurira varipo kuti imimi ndiwo muri kuziva zviri kuita mwana wenyu, nechiko chekuti sei musingarohwi nehana paitwa zvese izvi. Havana kurohwa nehana. Ndakaenda ndikanorohwa mwana wavo kumba, havana kurohwa nehana kuti sei chembere yayozorohwa mwana wangu neshamhu yemutova. Kwemi makaziva sei kuti aida imimi pamwanga inga mwana wenyu musikana? Paiva nechivana tudika akambotanga kusvika pamba pangu akaba chimodho ndichipisa ndichidzima uswa ndine anyarenja. Tikasvika tikaona pane chimodho yajiwa tikati anga ine nzara. Nesemu yacho akapuso azondizurura wacho iwoyo akanga auya ndiri kumunda ndichisafotereza kumunda chitasahwari. Akasvika mumba akadya sadza ini ndisipo ndisina kumupa. Vana vakashedzera kuti gogo mhanya Akironi ari kudya sadza mumba. Ndikasvika ndikamuona aenda handina hangu kugumbuka. Ndakangoti munhu ane nzara adya sadza. Mwezi wacho futi akazouya akati usiku kuwakuchena anofunga kuma 334 akati gogo ndiri kupira pepa refodya. Ndikati aiwa handina pepa refodya pano. Ndobva aenda. Manhu racho ndopakazi yacho ndivhurira kuma9 dzeusiku. Saka kuratidza kuti mwana wanga agara achimboita basa iroro. Zvoti pandakanoudza vabereki vake vangadai vakatorowa action, asi havana chavakanditira wepo. Ndakangobudawo semunhu ndindakarova ndega mwana ndikabuda. Akironi uyu anonzi ana mudzimai, imimi sechembere dzemunharaunda hamukwanisi here kumutsvagirawo musikana wekungoti angomhanyidza nawo naye? Hatikwanise nekuti hana kubvira akambotitaurirawo kuti ndinodawo musikana. Chishamiso ndechekuti inaitovhurira inini chembere ndichinorwadziwa kuti ari kuzviitirei mwana mudiki. Kudai akataura kuti gogo ini ndiri amai vake. Mutupu wedu yemurume wedu yafawana kafawana. Akadai akangoti amai nditsvagirewo musikana chimbanambana muno. Ndakamutsvagirawo chimbanambana. Asi tiri kungoita kungonzwa zvichingobuda. Kana tione action inoitwa hapana. Isu ndisita kutokangikana vana vechikoro taakutovatya. Vazukuru chaivo tine vazukuru vadiki diki maanda age ari kuenda kumakreshi. Taakutoti vanofamba sei iye Akironi achibata zvipfuyo. Bati zvamaziziva achitsvagirai Akironi. Tomutsvagira mukadzi achamuda ndiani akarara nedhongi, vanhu vakamuona akarara nedhongi achamuda ndiani? Kana mumuvhireji kana kutaura mumaredhiyo munotsvaga kunzi ndiri kudawo mukadzi ndine makore akati ndakarara nedhongi anondida ngaandidewo, achamuda ndiani akarara nedhongi? Akironi nauya tiri kunzwa iyo zvakafamba sei? Mambo inini handina chandiri kuziva pamberi paMwari. Zvazongono zvingonzonda ito zvavanga vachitaura. Ndozvavanga vakutaura? Iwo hauna chauri kuziva? Ko akakubvisa hembe ndiani? Ini handisi kuziva bhozi, ndinofanira kunge ndakabviswa hembe bhozi. Handisi kupanzwisisa ipapo kuti
imi ndakapisa ndikanira nekuti ka Akron ukataura chokwadi nai chokwadi chinoita kuti zvinhu zvisanetse nekuti nhau iyi isu tatobva kuHarare mambo ari kuiziva tatovaudza kuti tiri kuenda kune nhau yakadai vakuiziva saka chinenge chakanaka panhau dzakadai so kuti usasangana nemutongo wakaomarara kungotaura chokwadi nyika inokuregerera ini chivanopanda kuti kana shuwa zvakaitika but ini handisi kuziva shuwa uri kubvuma kuti zvakaitika asi hausi kuziva zvakaitika sei nashuwa shuwa kuti chii handisi kunzwiseni handisi kunzwisa Akron wati kudi handini handisi kunyatsoziva kuti zvakafambawo sei uri kuti hako zvakaitika asi hausi kuziva kuti chii chakaitika kuti zvizodaro alright saka kune vese vanofila kuti vakatadzirwa newe nekuda kwezvakaitika izvozvo nderupi ruregero rwaungade kukumbira kwavari ndingoti ndava ndiregerero aiwa toda munhu anonyatsotaura kauti ndakakanganisa ndokumbira ruregerero rwezvandakaita nai nyatsotaura tinzwa uchiratidza kuti kutaura zvinobva pasi pemwoyo wako ipapo ndopa ndoti ndinokumbira muregerero pai pane zvandakaita zvacho ko vasikana vanokuramba here Akron ndinomboedzawo kudaidai but zvinenge zvichiramba vanokuramba kana kuti iwo ndiwo usina patience ukangorambwa kahwani wobva watoti zvadhako ndinotombotrayatrayawo saka ndike kutanga here tiri kunzwa kanhoroondo yekunzi kwaibonzi wadai kumashuro vanhu vachikurambira hauchaziziva but wanengo yakadii uchiita izvo uziwo ipapa kuti mweya uko wakapindowo ipapa unotsidza kuti hauchazviite futi handichatombozviita chindito vari kufanira matamba nazvo ndostaramo Akron mino chitiko ichimitikiro chakaita zvinhu zvakatoti kachamadzi because mukomana akabuda kuseni zvekuma ICT1 ndopandakatofonerawo nemufisi mwana zvigresham so ndozvaitika kuno nguva iyo ndaitoudzwa nemurume akagara pandiye secretary of village ekuno kumusoro kuno so ndingangoti ndobvekera kumashure angu shuwa nyaya yekuitika kwayakaita ndikakudai ipo amai vatasvika vachitaura vakayapombo ivo vanoti havo hatina kutora action kana pazvinhu zvakaitika nyaya kana ichinge yaitika munhu akatonga nditi kuri nyaya toti yapera vakauya vakarova mukomana uyu vakatosvika poto patabadza rese vatoti kutema aine mwana womusikana vakasvika uzo ndobva vasiya vataura mashoko kuti ivo ndakupa 3 days po chakuedza kumusoro ndokugadzira so zvinhu zvakarotinetsa kuti nokuzoitika kwaita nyaya kuti chii imhepo waikodza simuka chii asi kuti mashoko aya akataurwa aya ndo ave nechekuita here nenyaya iyi kuti pozi ndichitozomubvunza kuti akumpana kunga muchembera watomboda murwa ndakati kuti nyaya ichimbomira kurova munhu kusona zorasikirwa nemunhu so tinenge tienda di chatinenge taita nyaya ndobva tangoisiya yakadaro pozi ndanzoti nyaya iri kuenda kwana mambo tinomira kumurwa munhu kumurwa pangoda mapurisa oda kumusunga isakuwadza munhu futi kunoko zvinhu zvanzi zvaiswa kugwara mutemo zingatimirira mutemo wodi kuite zvinhu zvavo kana iri nyaya unzwa ndakubhadhara kana zvinga 15 meno zvinhu zvangoitika tinogaisha but I'm not happy nemashoko akataura amai apakumba nokuti ungotoizvida hatigone zvekurekodha zvinoita vamwe but pamberi pamwari vanobvunza mudhara kana muchemberi kana ifendwa pantu diki chete vakataura zvapamberi pamwari zvingovaderera nhema saka ipapa titori nekudiri zvokuti kana kutowirirana kwedu ipapa panhu fungo kuti tinowirirana handidi kunyepera iyi nemashoko akasiya vataura kumba iwe uri kuti mama pavakauya kuzorova mukomana vane mashoko avakataura vachiti pa 3 days nichaona zvichaitika chichi mamonya ndokuhaira zvozoti ngotowo mukomana iyoyo zvinhu zvokungotoya asi vanhu tinesina mari njere dzake handionisoti dzakanaka because
ndakatimbogara mutaura iwo pataurika zvinhu chimbomira pana tazotomzvenga kudai so. Saka nemamwe mashoko muri kuti zvaakaita kuvata nedhongi zvine chekuita nemashoko akataura namamai. I suspect so because I'm not happy vengana pakutourana kunharaunda nemashoko akataura because dai kuti kana even tana tine maaudios avo kana mukavandimia chene mwana wenyaudzwa zvinhu zvakadara mufari. Zvinonzi akasike kutanga Akron achibata zvifuyo zvinonzi akambobata mombe, saka paakabata mombe tinoti chii chakamutuma kuti abate mombe? Ipapo ndingagona kupati zvakaitika because muzezi wangu kumba hazina kusvika maybe pamwe munhu yakabatira mombe yakahana kuya kuzotaura fumba kana kuti kuudza kana ipi nemutano. Asi mimi semukoma wacho pane zvaitika izvozvi pane mamezhas eramatorao semukoma? Yes, mamezhas tiri kutora but chinhu chihombe ndechekuti tanga tongomira kuti nyaya dzange dzadini dzapfuura dzokumatare ndokevhuredzodachitaura zvindodzida kuitika. Uyu mukomana anonzi uyu Redfan atora kuti inini ndakarova mwana wawe mushure mekunge andivhurira dhoo ichokwadi ndakamurova. Ndikasiya ndaudza amai wacho ndichiti ndarova mwana wedu, dzidzisai mwana ngaende kuchechi arege kubata zvaari kuita. Ndanzwa kuti iwo amai chakati akati shuwa ndakatombonogeza magumbezi kwaMorasi, mwana waye aita zvimwe zvinhu kwaMorasi, saka sisi ndaakunyara nemwana. Ndikati mwana ngaende kuchechi, musasiye mwana achidai. Musi wacho wazobata dhongi iyoyo inini ndakazvigarira pamba pangu. Tiri munizidhone ene kubata kwakaita dhongi akatuzikana nevana choti ndaakironi ndichiti ndikiri zvikandi ndaakironi. Ini ndokuzoteera ndokuona mwana yabvisa bhurugwa achirara nedhongi, saka ndaizvinyarara here muvhireji, ndaizvinyararire chini ndambobvawo kuzururirwa. Saka ndakutora kuzirwa weZimbabwe kuti ndakutotya munhu wekwakarasa kuti ichaikandirwisa usiku, mhuri yangu yekwamutare yekwagundumura namegi uri kuHarare naanaeni Grace mese muri kuHarare naana evidence mese muri kwamuri ziye kuti ndatakwa nemhuri yekwakarasa yekwamiro ndiye nditaka kupamba apa kana mukaona ndiye ndinowana ndiye mhuri yanitarisana inaye ndiye munobvunza kumba kwavo nekuti vazvitaura pano. Ini ndasina kumbotaura mashoko iwayo, ndanga ndataura mashoko andakaona ndisina kuita zvakaipa, asi vataura kuti amai ivava mushure wamaobva kumba mwana wedu akabva aita mazuva obva abata dhongi. Asi ndanda kutuma mwana kuti abate dhongi, ndo mashoko angu kuti uzhinji rweZimbabwe naSabhuku waungambarami ngaziye kuti ndatakwa nemhuri yekuno Guruwe. Tatenda pamusoro ini ndinoitwa Sabhuku Maravanyika upaRachpik Farm. Chiitiko ichi chikaitika kumba kwakasvika vanenzi Vanyaneti ari sekretari wangu kanza Sabhuku manya munoona zviri pane musha menyu. Ndikati kwaitikei zvikanzi handei chii ndikati alright handei ndakura pamudududu ndifunga angosvika ndibvamira apo zvikanzi adzikai makadai muchienda musango. Ndikati aiwaka handingangodzika nichindidzikai kamadai muchienda musango oda ndondouraitai. Zvikanzi adzikai munozviona kuti ndikudzikawo paya pashuwa. Ndakasvika chandakatanga kukosvika ndichiona ndakaona mukomana Akron akasungwa akavharwa nemashizha asanga asina kupfeka. Ndati ko chii chaitika ndibva patanga kutsanangurwa zvaitika. Achinzi Akron abata dhongi achiita mudzimai. Asi panguva iyoyo sepandi pamba kuti one day vanhu chandakazokasira kuita ndichokuti ndakakuti alright tazviona kana indatosvika zvatofanira kuti kana mapurisa kana chivadi vasvika muno musha nevana varora vakwasha takasangana tipe chishoti chipfekedzechi mukomana uyu zvimwe zvesitaurika uyu tambomupfekedza chishoti ndavapfekedzwa chishoti. Vabereki vacho naNyarenje vanga vasipo asi vakazouya isuwo semusha ndikuona kuti raiti nyaya yatika musha mangu iyi toita sei. Haigone kuti tikasire kumhanya kunoripota kupolisi nokuti kana tiri kuno kuGuruve pane chinhu chinonzi makuna. Saka ichocho chivanhu chokuti chine magadziriro achinoitwa pachivanhu nokuti tinoisa kwamambo tabva kwamambo nozoenda kumadzimbawe pane zvinogadzirwa ipapo kuti nzvimbo icheneko kuti pasate problem. Saka takazigara pasi nekomiti nemhuriwo dzakaitewa izvozvezvo ndibva takurukuridzana avo shuwa kumbira regerero ndozvakadi zvakaitwa nemwana vakatorerwawo dhongi ravo akazinzwiso kuti ano ndozvinowanika pakugara. Tikati right isu nhau iyi hatina zvatichagona kunge tichinyakuita nezvayo, iyi nhau iyi ndeyamambo. Saka takazosumuka ndikuenda kwamambo, vatasvika ndikusiyira mambo
nhau yavo, asi kuna mambo vanga vasipo vari kutouyawo nhasi. Saka vaitika na vasvika vachatifonera kunzoti nauyo vachaifambisa sei. Ndo zvakaitika musha mangu munomu. Ndine dzimwe nyaya dzandazonzwa dzakubuda zvazvinoita. Chinhu chakanga chaitika nguva chaitika ngachitaurwa, kwete kuti tizedzwa chinhu chakunzi pamashora pakazira chakati apa pakazoita chakati chinhu ngachisomusha handitika nawe yogadziriswa izikana kuti shuwa nyaya yakada kuti zvakaita maitira titasota kunge tine zvinhu zvatiri kurera mumusha zvatingaziva kuti zvakadii. Zvechokwadi pane dzimwe nyaya dzandambonzwa apa. Sometimes mwana mashiro wacho ndina tiri sabhuku futi. Kwazvakaitikira ndakaita unobvunza. Ndini takasumuka ndakaenda. Ndiri kunzwa nyaya inenge yakadai yakamira sei. Zvakanzi kwete hapana nehanhau yakadaro. Yeve nawe kunzi kwatorwa mombo. Ndibva kwachizenzi kune kwanzi kwabatwa mbudzi uku. Nhau idzo dzese ndakadzifambira ndichibvunza kuti zviri kumbofamba sei. Asi kwacho kwazvanzi zvaitikira vairamba. Saka pani papa kuti pamwe pari clear boss zvinoitika atidi kuita sota kuti turikurera chinhu pamusha. Chinhu ichocho chakaipa. Saka tingati munhu wana aingonzwarwa kwese. Haye ndiye mukomana mumwe chete handina mumwe wandakanzwa zvanguti ndingazopupura kuti ningi. Asi mukomana ndiye mumwe chete. Mukomana uyu handiziva kutiwo dambudziko romufanha wacho ranga riri kubva papi kana chii chiri kuitika. Shuwa muno musha ndo zvirimo. Ini ndina mai Akron, ndinonzi Julia Chigariro. Shuwa ndiri kusiririka nezvakaitika. Asi chikumbiro changu kuna Akron ndofunga hakuna asingazivi. Akron murashpiki munhu wevanhu. Akron uyasunge foji, Akron uyakuno, Akron uyakuno. Saka chikumbiro changu chandiri kukumbira sazuva ranhasi ndiri kukumbira kunoti imi munenge muchiti Akron uyai mutishandire. Please, Akron chimusiyai akadaro. Nokuti imomo mukushanda akapiwa mari pamwe adhakwa ndiye munozobva nyaya idzodzi. Saka chikumbiro ndepachava chikumbiro kuti Akron please chimuregereraiwo. Nokuti Akron munhu womunhu kuti akangoya anogona kusakosakana dreni onzi tokupati muchikurusi tiviri. Wakrosta anogona kusakoswa dreni anogona ndongokupa doti chero ndakapiwa 50 cents kana 50 cents akasakura. Izvo zvakanaka mutitora badza kusakura panopedza. Vana ngavagadzirisire izvozvo ndo zvatiri kukurudzira munomu. Kana riri doro vana ngavarege kusamwa doro riri kutaurwa iroro rinokanganisa vana. Tarisai moni zvazoitika. Tinotonyara nezvinhu zvakaitika izvozvo. Ndinotorwadziwa ndonzi Elizabeth nyaya yanga because chikweto chakaitika kachi. Mukomana uyu mukomana wangu handizoti akandishorei pazvakaitikira paDexido ina ndiripo ndashaya kuti akashayai andishorei ndiri mudzimai wake ndiri mudzimai wake Akron. Ndarwadziwa zvokuti kana chiko chiri kuitika muchisiya vakomana vachienda kumadhoro. Taura. Zita rangu ndonzi Forget Rams. Zvinosiyana mukomana wezveshuwa kuti achadzeka tacha senini chimuona yanzvadzi yangu saka zvandichaitawo nezvakaita zvikatondirwadza ndichatsvagawo musikana ndouya naye pane hanzvadzi yangu. Musikana zvinhu zvakureva kuti anenge achidawo here hanzvadzi yangu kana kuti kana aramba ndonotsvagawo kumwe ndopuwa hanzvadzi yangu kosi zvaakaita zvikandirwadza ndichimuona yanzvadzi yangu. Ngatenda toti vatatoboti nauyu taura namaika svike vatatongoigadzisira futi ravanhu muripo kuitira mangwana. Sure red fan ipapo waita mistake handitika waita mistake because zvazvinoita handitika kana nhau ichitaurika yakanganisika musha iwo haufani kutaura uchitaura sokuti urikudefenda munin'ina handitika. Saka izvozvo manje hatidi unhu hwakadaro. Ndozoenda kuna mai Kakono. Musazombofa marega kuti makaona chinhu chakaipa musha chichiitika meita hanzi ndakuchinyarara kana kuti mhuri yekwamara nyika kana mhuri yekwani ichandimukira. Kwete iniwo semwana wamungasarudza pano pamusha kuti change ndichikutungamirirai hatizofa tada kunzwa kuti pane dzimwe futi nzira dzaitika dzakashata dzatingade kuregerera. Nokuti takazviregerera muri kuona vana vese vadiki vangu vatiri kuona kuti panapa vanefa nenzara. Chinhu chinedzima kuna chinhu chakaipa. Muri kunzwa ndanzwa ningi mutoro wenhau achitaura chiti nzvimbo yeguruve inzvimbo inozivikanwa inochengetedza chivanhu. Kuye nhasi uno chii chakuitika.
saka zvinhu izvozvo kana zvinhu zviri kuitika pano paRashpik musazombofa matya kuzvitaura kana kuzvidii kana kuna nani usati kuzvitaura kuti hanzi kana kuti ndingana nekuti hatidi kuti tichengete chinhu chakaipa tichiregerera hatidi izvozvo murekwara hapana zvavanomboata kana kuti kungotaurawo zvavo amai musatye zvenyu tiripo hakuna zvinoitika. Many countries do not take bestiality acts as simple as that. They are accompanied by prohibitive sentences.